apa ndiri mukuru waroi. Ndabvuma sekuru. Zuro makabwera pano muchirwara. Nezuro makaya panapa uchirwara kutadza kufamba. Ndafa sekuru pai. Ine kugadzira mukara yangu pano. Indabva ndagadzira mishonga yangu pano. Hongu sekuru. Wazviona kuti fiti vantu ambalodza kuti muntu ufiseri. Wazviona here kuti muroya anoroya zvekuda kukuuraya. Ndabvuma. Uda tichitetana muntu. Saka uda titeseni waroya. Ndida kuti sekuru mwe. Reva chipantima wako. Taura zviri pamwoyo wako. Ndida kuti vaitwe go back to send. Nawe vakanzuraira inhau yemba. Ndakavaka pamavaka stand vatezva. Saka vari kuti nekuti pane zita rababa vangu. Iwe hauna surname yepamba ipapo. Saka unofanirwa kubva ipapo. Zvekuti pandakatotiza kumba musi wa 2. Vanga vaine motikari yakazara nevanhu kuti vandiponde. Bwino. Ndabva ndatiza. Saka izvozvi zviri kuya ndaita kuno kwasekuru. Chinangwa changu chachiti kuti dai ndabatsirwa. Ivava vaita go back to sender pavari. Uye imba yacho kana zvichibvira. Ndawana hangu mungava wangu maererano nezvandakaita pamba ipapo. Ndosuduruka nemhuri yangu nekuti mumusha munokuratidza kuti amusisiri handisisiri safe. Inini nevana vangu. Uimbano wako? Wendeno wako. Ihanzvadzi namukoma. Iwe zvikuranga kubva imwe marapashi. Zvekutaura sisi wako kuzvinzwa here muzukuru. Uda tichitetani wewe. Wafungawo sei muzukuru? Ndimuda kufirewa. Ndimuda kufirwa. Hatisimuda tarafika ndadzi yangu sekuru saka ndati kuti batsiriwo kuti zvasi matauro ari kuzviita chiri muridzi wacho. Bwino. Iwe wachitetani? Watitoita seko muzukuru wangu. Sekuru ndaida kuti zvanga achida kuti kune munyina ngazozongera kwavari nekuti angafa. Dai musina kumubatsira ndizvo anga dafa. Angafa sekuru. Angaenda. Nekuti ndaitozvinzwa ndakagara ndakavaudza izvo. Ndakufa. Ndikati mukasandendisa kwasekuru nhasi ndomufuma ndakafa. Akasvika kumba akatoti pangu pamushonga makambaya akatoti ukwese kwangu kwakanyarara. Ndakaoma kwese kusekuru. Bwino. Pandakamwa mushonga paipai. Dumbu rangu rakatanga kutembenuka. Ndakasvika kumba ndichikudzoroka mumota ndakafamba ndega. Nopinda mumba. Bwino. Zvakanaka. Uchari manja. Wambera ito. Mukara upone wewe. Unogara kupi wewe? Ndogara kumba ku Glenview. Nyumba chiri kupona? Imba yachero. Glenview koko. Ndobali nyumba. Ndokune imba. Iyo ndoda chita nchito popo. Iyo ndokavakisa imba iyi. Hongu sekuru ndikaisa magetsi ndikaisa jurawo. Apa afuna kutengera nyumba. Apa imba yekudiwa kuziya. Ndonkanya idatumwa nyanga kuti fisi. Ndona uyo wakoroisiwa nenyanga yemba iyoyo. Uyu na amuna andimuna wana mense. Mune wana mense kana mulungu. Pamuyi pakuka. Pambande pako anditi? Ivevi wauze natiwo kanengo kuti palibe dzvamara. Uchiwaudza kuti nasekuru kanengo apasi sina anzi zvapera. Taonera ngotiri. Taonera. Muntu kana onera. Munhu kana chingoonera, waonerwa unonyarawo ndizvo. Amen. Unzambo mbava. Mbavha. Ndifuna kuba pale. Kana chida kuba. Waionera chitandani? Waionera ndase. Nenda mbena kuba? Nenda mbena kuba. Aiwe. Apa taonera. Apa taonera. Tagadzira mangwana takutsudzura nyanga da kutumira iye taipata kokuno. Nyanga yakakutumira iye takaibata kuno. Apa takuidzosera mbo mashi. Tara kuidzosera nyanga. Ipite kumweko. Yende koko. Kupesesa? Wanga zuru. Iwe bweko pano. Yo yapano. Titongane po pano. Vawe pano. Tuzana tino nyumba nyangazi palibe kafuna kukhalamba umwe kana nimbo. Todzana kuti imba inde mukadzi handiti musasungisane kana ndisana makoti kwamugenda kwanditi. Kanifuna kungokhala nimonse. Kana ndangogara mungogara mese. Kumvesesa? Kwete takubayana utakuza upenyu womuntu. Atide zvekuurayana kuurayirana dzimba. Apa ndifuna kukubatsira chandidi ndifuna kuzoudza vantu dziko lense kuti tiukanengo ambadziwa ntchito. Ndida kuti ndikubatsire muzukuru kuti hama dzako nenyika yese ione kuti shuwa sekuru kanengo ari kubatsira vanhu. Kumvesesa? Wazwa muzukuru. Apa zvachitika kwauri wewe. Apa zvaitika kwauri. Ukaona matelevizori pale? Ukaona pama-TV pale. Kuti apa muti hakuna watu kugasira. Wota pamwe sekuru wake ikitisana nemadrama. Atenge kopiri kwantu. Sekuru arafakazira. Iyo ndoda kora chitwara popano. Chokwadi. Ukaona ma-TV munhu anobva afungidzira kuti sekuru ayo wakuita vanhu kutenga kana kugadzira madrama. Bwerani basi muyekite popano. Pana vavashidza munhu kuyekita. Kana kuona ndasati ndambokuona taingoona mavhidhiyo. Bwino. Apo wajona. Apo wajona. Kana anzako kuGlenview kandodziya kuyu. Kana vamwe vako muGlenview vakutokuziva izvizvi. Amen. Wamvesesa? Wanzwa. Ufuna kutsudzura amene unafana sai ulere nani. Ndakusunungura mune mashoko nawo. Ndinokuti makauya sei panapa? Panapa takauya takanga taenda kwasekuru tasvo. Ndaingonzwa mwoyo wangu kuti nhau iyi mamiriro yakaita hana yangu yaingorova. Kanogona ngondura any day.
andati rega ndiende kuna sekuru ndinoita se nditsvage protection yekuti kana protection order kumapurisa haikwanise kundirwira pamweya ndinongoprotectwa panyama asi pamweya ndinourayiwa ndobva ndati ndisati ndaenda kumapurisa rega ndiende kwasekuru saka ndakatungwa nenyanga ndiri kwasekuru tazvo saka pausiku hwachona ihwohwo pandandameno zvandandaita ndafunga ndopandandafa pacho ndopatakazobva ikoko anasisa vanzendisai parinyatwa hadeniswa parinyatwa saka zuro anasisi ndipo vakati hatingarave takagara nemunhu anofa muri muchipatara mamadzokera kumba saka anasisi ndobva vati hazviite kuti tigare nemunhu achirwara hatifonerei sekuru tinze kuti vanotibatsirei sekuru ndobva vadaira vakati uyai nai ndokubatsira ndobva tauya panapa nezuro ndandakafa ndazindasingakwanisi kana kufema ndaitonzwa kuti mweya wangu anytime unogona kungobuda asi ndibva ndapuwa gadzirwa mushonga handamwa ndichitopedza kumwa mushonga kudai so ndaiti ndikadya chikafu chaigumira kuno ndainzwa kuti mweya wakuvharwa asi mushonga pandakamwa ndakanda dumbu rangu rakutanga kudzika bcause kwese kwakaoma kwese kudai kwakaoma asi pandakamwa mushonga ndo pandakanzwa kuti ndamunhu ndakufema kunorara nhasi aiwa ndarara pasi chaipo pari flat but pese apa 3 days ndisingakwanisi kana kugara kana kudini handisingakwanisi saka nhasi ndauyawo ndichifamba ndega ndaburuka mota ndikafamba izvozvo ndauya muno ndisina mbobatwa kangosarira mbichana kana kugeza ega zvese ndakashamazuva zvese saka nyaya yekunetsa inyaya yestand zvakamira sei panyayemba iyo panyayemba iyi takanzi namama iwewe murume wako ndiye asara ega ari mukomana taida kutotenga stand yedu dhamafos sede dzichangotanga 2008 bva taunganidza mari yedu yobva yakwana 5000 because vanga vachitsvagai 5000 3000 mobhadhara ground 2 motanga kuvaka ndobva taunganidza mari saka murume wangu akabva audza mama ndawana kumastendi ndikanzi hauende kunovaka kustendi iyi stendi yababa wako kubva 1980 hapana munhu aripo yakutotorwa nesitikanzo saka ndakatombozviramba ndikati kana zvakadaro ndakuenda kumba kwedu because ndikavakira pandendavakira nyika zvikana mama aiwa mwanangu ndindakuisa kubva hapana anokubvisa ndibva ndatanga ndabhadhara chikorita mhene chacha nemakore mangani but I still remember kuti mari yandakabhadhara nemarisits yakaita 3000 US inge iri kwasaprindi ndibva ndapedza kuibhadhara pandazochitanga kuva kukanya zvidhina vatavaka 2 rooms dzekutanga vatagara vataunganidza futi imwe vandavaka futi dzimwe 2 vandagara futi mukazopesa gore rakapera muna July mama vachizofa month end yacho natakapedzisa mid month mama vachizofa vanga kuda kugadzisa mapepa saka handizivi kuti kufa kwako angoita mysterious angorwara 1 week mubva vabva vafa mama musuwa vakavigwa mangwana acho tete ndobva zvikanzi mangwana acho chaivo mangwana achibva kumakuva makuseni kumapast 8 zvikanzi natete ya panapa ndakuda kutonga ndini imba yamai vangu makavaka panapa imi makaona paine 2 rooms saka 2 rooms idzodzo ndakudzida izvozvi medzi kwapera ndipe mari yacho zvanzi natete vatete tasati ndakabudisa mari panapa nditori nezvimwe zvikwereti zvandaita zvandaikoita ndichiti kana ndapedza kuvaka tosita tozodzosera madii matanga vanhu vaparara tozotaurirana ndobva vakabheja zvikanzi unonyebai yadzadzemurume hauna kwaunoenda vatonditi iwe wanditi uripo murume wako akutaura apararame anambopedza na 2 weeks mbatanga kurwara akarwara 9 months dziri solid zvokuti angasingapfakanyuke ndaichinja ndega ndizwa 9 months dziri handina kana hame murume wangu kana 1 ndakamboswerawo naye senguva yatagara muno yakarebesa hapana naiwe kana kuzombomona kana kufona kuti zviri sei hapana ndere vakazoya musi wa 25 October ndabva vazvikanzira kuendesa munhu kuchipatara saka vauya ndikati apana pane nyanga iripo zvakataura nasekuru kati pana panzi pane nyanga iripo ndekurwarisana dedi saka tete ndokumbiro zvamawe ndimi hama dzemunhu chigarai ndidedze munhu wacho auya abvisa vasotanga ndavatuka vakavava sekuru zvokuti vakandishaudha zvikanza inini enda unodza nganga yako kana muprofita wako kuti haana hama dzake ndiwe iwewe nevana vako saka namuta kuti matare enyu vaimunoita ndisipo vanhu vese vanga varimo mubva vatoramba because vane munhu wekuti akapinda anochinjisa program zvaataura ndo zvanoitwa ipapo nyange nevarume vakuru nevakadzi vakuru ndobva vatoramwa zvikanzi takubuda takuenda murume wangu kuti vatasara pepeni vatadedzera nguva kutaura kati varamba zvikanzi havambofi vakabvuma because ndivari kukonzera vaenda pai aadhimitwa musi wa 28 aadhimitwa kuchipatara day 1 day 2 rechi3 abvauya zvikanzi wakatsamwa chi unotsamwa zvinotsamisa zvokuti munhu aadhimitwa muchipatara 48 hours dzaifanira kunge akafa dzakapfuura kudhara saka zvekuti zvinosuisa apa munhu wavari kudaro havana kana dheri vanombouya kuti naye wamukasiya nzvanzi abuda adhischargwa muchipatara ndo dheri rekutanga nekupedzisira pawakadhischargwa muchipatara ndo dheri rekupedzisira musi wa 3 December kusvika afe vanangobva vakafanira kuti wakadii
patakasangana kunhamo taita nemastrangers hatina hapana kana makadika namhoroi hapana asi musi waakafa murume wangu wakataura kuti uyu ndiye auraya murume kuti asare nemi ndikati inini chaizvo zvikanzi iye mwana ndauraya murume parufu ipapo parufu vakazara vanhu makazara vanhu mumba kana izvozvo kana nhumura inje vakashama kati unogonzi ndauraya murume wako inguva vairwara 9 months dzese hatina kana munhu watakamboonesa chakaitika kuti sekuru vakatimonzwa ndipondeva vane vanhu vakabaya nebanga panhamo ipapo saka vanhu vakangozvivanza but musi wavo vachida kundiponda ndobva vakazotaura zvikanzi ndindakabaya munhu uya nebanga bcause aida kuonererwa anga avaudza chokwadi kuti mungadzinge mukadzi uyu ndiye akavaka mushauri ranga riri dongo vakamutera kushabhini kwaangaenda kunomubayira nebanga ikoko akafa haana kuzofa hake okay akangosoma former teacher nemumwe former teacher saka izvozvi sekuru vavo musi wakanzi mapurisa abva atiza nzi ndiri kubhulawai apa vandifumura murai ndituka haihurire ngaribve pano asi tombona kana muona pana chatoda imba yedu asi ndini ndakavaka pabeba kuti vapachive zvavaripa vanganomba mawanda ndo vasara vega vari mumwe se 5 vakafa mukuru kune murume wedelete vakarorwa vane kumba kwavo kustendi kwavo vandiona kuti nawe grid yemari kuti hakuna kuvakwa saka vada kushandisa mari vanenge vatora kumba kuti vake kumba kwavo sekuru bwino mzukuru vazukuru wenyu vauya ndadzimba kuti akauya akafa sekutaura kwa ndabwera chadidi achida kufisirwa pa muzukuru akauya achitotengwa achida kutofa singafambe asingakwanisi kufamba kwa tiu tasha adafika chadidi asi tasha anga singashande kwa sekuru tasha wakasvika zvavo asi sekuru tasha wakanga vasingashandi ndibada bwera bopano ndipo vakazoona kuti vanonokerwa ndokuchibva kwa sekuru tasha vachiuya kuno ndokuthandisana basi ndivanangovabatsira zvakadaro apa nkhani kuchitika udwere ulipo uyu muntu wakubana banga anofana kubzviona uyu tetewa chakuchita jojo anofana kubzviona wamva uyu munhu yakupota achiuraya vanhu nemapanga anofana kuzviona tete vacho vanofana kuzviona achabwera popano kuuya vachauya zvavo panapa notenda sekuru pabwera vantu vakawanda popano panouya vanhu vakawanda pano notenda sekuru mvezesa mazinza chakufa zvipalibe palibe zvako zverufu rwako hapasisina ndaganhura rufu kuti mvezesa panyumba khala bwino palibe palibe famba chigara zvako kwakasununguka mvezesa palibe pomwe chakuchita pomwe hapana zvinoitika notenda sekuru mvezesa iye ngabwereka achiyangana vana ngauye kachionawo kamhuri yako naizvo mvezesa anti uwe paudabwera muibano andowabwera kuzobereka mburi yawo andowakazobereka mhuri yavo ombu sekuru bwino iwo kufiniseni pomwe iwe vawanzi wofa hazviite zvinhu zvinosara navana iwe wakafa handi zvinhu zvinongosara nevana bwino kwetana chita zvapesipesi kose achida kuita ujire usina basa hanzi nekuti iwe ndione kuti nezvaukaita ipopo saka inini handina chandokwanisa kukuwana kana iwe usipo kode mamuna wakalipo kode murume alipo hapana chaiona ndosaka katanga umvezesa iwe kubilo chengetera vana vaje kubilo chengetera imali vana vaje mali wazinzwa umvezesa ndizvozvo sekuru bwino zvakanaka iwe una mafara anzadzi yacho une mashoko here kwatiu mafara kwatiu mashoko andina ndingotenda sekuru nebasa ramakabata zvekuti maponesa vandazi yangu bwino ndingotenda sekuru kuti damaramba makadzi kubatira mose iwe pomwe na mafara muzukuru wangu mashoko yako sekuru ndiri mashoko ekutenda ndikubata kwatakaita pano dzatichisvika pakwamuri nemishonga yakapuhwa nevanga vachibatsira kugeza nevese kusvika patiri nhasi kutenda bwino wadzora pana atsikana nzanchito sabata zvangu zvakanaka mvura yogeza nopisa achigezeswa zvesezeswa rabikirwa zvese poriji zvakanaka zvese bwino nandiona dhuku iro muri mupostori indiri mupostori zvinopostori aya kun'anga ya zvazvinoita ndezvekuti kana sekuru achibata zvakanaka mwari arambidze chakashata kuuraya munhu zvangaida kuita zvakashata izvozvo mwari azvitenda mushonga una kushata kutibetsera munhu ararame bwino iwe pomwe uri mupostori kuonenda kuchechi ndinoenda kusekuru ndinoenda sekuru handina kukubvunzai kuti ndikushorei ndakubvunzai kuti mudzidzise vamwe because n'anga nemushonga vanhu vanosarudza kuenda kuchipatara kunopiwa mushonga vari mapostori asi agoti handiende kunopiwa mushonga wekun'anga vasikazoti mushonga uyu unenge waitwa zvaunenge waitwa woiswa kufamasi uye zvatonzi kunamata hakuzi kutiza chivanhu asi kugadzisa chivanhu kuti kana muchinge vakuzononamata musazoona zvimwe zvamune muchinzvenga asi muchingonamata muchitenda mwari muikora mama munoita
chikano chotanga chagadziriswa kuti muzonamata zvakanaka. Handiri. Aiwa ndoda tibvunza kuti tidzidzise vamwe vari kuona. Kuna mantu tukanaka kunje kuti kune vamwe vanhu vanotoshoropodza n'anga kachiti dzakaipa. Ini totobatsira vanhu zvakaita ndiri kuno ndochokuona kuti anorarama saka tiri kuno kuti tibatsirana dai ndandienderera kuti Handiri. Yes, ndikuona kuti zvakanaka zvatainga pano kuti abatsirwe. Nokuti munamatoita zvimire pachega haana asi kwasekuru zvaita zvakanaka chatoda upenyu huno mutarara. Tinotenda. Iye muri yadawo muruyo zvinopedzerana iko. Bosi ya shansa mangwasha tufana kumalizirana basi. Muruyo yatoshandisa mushonga, indoshandisa mushonga. Wadani mzukuru wangu? Wati? Dati twenda kumasoyi. Zina kuenda ine soda yakatoka. Zvichitika. Asi atompeni nekuti atazobatsirwa saka tinoshukurika kwaari. Handiri. Ini ndatinda ndafara chazvipa ndaona amai vachipinda vakapfeka ndufura kwe. Ndakati aiwa izvi ndizvo chezvi. Andimona kuitiro hanzi vana vebwa havasviniri musi mumwe chete. Andimona isusu tikaita kuvaudza kuvaexplain vanoti pamwe muda kuti rafevhana ana sekuru but chapupu chikabva kune munhu atopinda nenguo dzake dzekumasoro handiri mukuzviona kuti aiwa ini ndaita pangu ndaguma asiwo rega ndichiita sei nekuti mweya mumwe chete kushandiswa rumbo kuna mwari. Zvese zvakataura zvekupondwa nezvaitika ndindakamuudza kuti ukadai kupondwa kwasadai kudai uchipuwa dhisi uchochamhanga mapurisa kubayiwa ubvafu zvese ndinaimuudza izvozvi zvaakaitaura zvese ndinaimuudza kuti kutendwa saka ngatende kwasekukadai nokuti uyo haana amati kumasoro indonamata ndakaona kuti ndikatakuenda kusadi kwangu pamwe ndirigona kutangirwa ndaitenda tinobatsirwa nokuti haana amati kumasoro handiri ndafara Atsuzukana dzukuru wangu. Pana ana mafaraji. Pana mashoko yake. Yemtsikana. Ndakutenda kutenda ndotenda. Kana akamzukuru. Kanje kutendezana. Sununguka izvenyu muchazopinda renyu. Ndotenda.
dzukani vana ngabwere Nukukana, aponi, yamboko. abwera wese